Chimboomberera Jesu maoko. Chimboomberera Jesu maoko mangwanani ano. Tese takasimuka tiverengerwe kubva kubhuku ya Genesis chapter number 32 pavhesi ya 28. Mwari vachitibatsira tiverengerwe kubva kuna Genesis chapter number 28 chapter number 32 kubva pa only verse 28. Mwari ngavatiitire zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Genesis 32 verse 28. And he said, your name will no longer be Jacob, but Israel. For in your fight with God and with men you have overcame. 28 rechi Shona. Ndiverengerewo rechirungu zvakare Jeremiah 1 verse 19. Akati zita rako richazonzani? Akati zita rako harichazonzi Jacobo asi Israel, nokuti wakarwa naMwari nevanhu ukakunda. Jeremiah 1 verse 19. They will fight against you, but never prevail over you, since I am with you to rescue you. This is the Lord's declaration. Regai ndiverengere vaya vasina kuenda kucrash. They will fight against you, but never prevail over you, since I am with you to rescue. The Lord declared, the Lord's declaration. Zvataurwa nekamurungu aka vazhinji havana kuzvinzwa. Jeremiah chapter 1 verse 19. Vacharwa newe asi havangakundi, nekuti ini ndinewe kuti ndikurwire, ndizvo zvinotaura Jehovha. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri nevaverengi vevhangeri. Mwari vachikudzwa tichiwana patingagara pasi muuwepo hwaMwari. Utwo tuvarungutu tune tumwe twacho turimo mukati umo vanonzwanana. Unototi kana Shona achitaura nangaongo unotoisa nzeve padhuze. Otherwise chinenge mawedzi anenge achiumburudzwa. Asi kutorevesa kamuri kufunga kuti mufundisi vari kuita mafanizi, but chokwadi mateenagers akaverenga vazhinji vedu chirungu hongu, but the accent inotirasa. Ndambonzwa kuti mbuya mugando vari in the house faware vari kumashure. Mbuya mugando vari kupi tingovagamuchira zvakasarudzika. Vaimufundisi vandizevezera kuti varimo. Where are you? Mwari ngavakukomborerei vakuitirei zvakanaka nekuda kwevana venyu vanoziva Mwari. It's a privilege to have you. Mwari varambe vachikukomborerai. Potaiwo muchiunza chembere dzenyu kuno. Zvakatinakira izvozvo. Kana uinewo mubereki asina passport, gore rino remaropafadzo mutoreso passport, angouyawo kuno ka1. Ukamuendesa kunandozi mari depending nekuti akakurira kupi, anogona kutosvika kumusha akapokupromota akati ndakaenda kuhotera. Wotowana ropafadzo dzehotera nekuti mubereki adi ane zvaareva naye. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nhasi ndoda kuedza kuita mazwi angu mashoma. Ndoda kuti tidwele paword rinoti prevail. Izwi rinoti kukunda, prevail. What is the relationship between prevailing, kukunda, ne blessing? Mwari vachiropafadza munhu, chavanotanga kuita pamusoro pake kumupa simba rekukunda. Anyone who is blessed, handisi kuti mai yake yangu iri right here, but ini muridzi wayo handisi confident nayo, unless vari kundinzwa kana vari kundinzwa zviri loud and clear. Simba rekukunda rinouya before the anointing, kana kuti before a blessing. Hakuna blessing inotanga kuuya pamusoro pako usati wapfekedzwa simba rekukunda. Chinotanga pamunhu kupfekedzwa simba rekukunda. Kumunhu wese ane ropafadzo yaainayo ane jacket revictory.
Nekuti ofisi yaunopinda ine hondo dzayo. Hakuna ofisi yaunopinda isina hondo dzayo. Even ikatova marriage chaiyo. Zuva ravakati gogogoi uchisvika pamusha wevanhu unofanira kunge vakapfeka chizoro chinorwa nehondo dzinobuditsa vanhu muofisi iyoyo. Nekuti hakuna munhu ane masoja asiri muofisi. Vanhu vese vanopiwa masoja vanofanira kutanga vapinda muofisi kana kuti paine ofisi yamisikidzwa pamusoro pavo. Ukaverenga kwataverengesa kuna Jeremiah achitanga basa anotoudzwa kunzi they will fight against you but never prevail over you since I am with you. Mwari vaDavid Moses asati afamba murenje chaanotanga kuita kubvunza kuti pandiri kuenda kuna Faro ndinoti ndatuma nani. Ari kutsvaga the source of authority to deliver a task. Kureva kuti mupurisa asati anosunga vanhu ane zuva raanonzi apinda muparedi apasa kuva mupurisa ari kupiwa ammunition. Ene mupurisa apinde muground asati amhanya. Ari kunosunga zvirema, ari kunosunga vasingafambi, ari kurangarira vanhu ane pfuti, but chekutanga vanotanga kumhanyisa. Ndosaka uri kuona Moses ari kumonzi mbofudza makwai ari kugadzirirwa kuti kana akuzofamba. Ndopari kunzi Samson ari kumbonzi mbobvarura shumba hainei nevaFilistine, but Mwari vari kupfekedza munhu zvishongo zveofisi. David enda kumakwai kune mapere nempuneneu, kune mapere neshumba nemhumhi, ari kupfekedzwa zvekurwa nazvo. Saka chinhu chiweti rinoti prevail kana kuti victory kana kuti kukunda, munhu wese ane paanofanira kukunda hondo dzake. Ndeapi ma aspects atinofanira kuprevaila? Pane yekutanga yandoda kutanga nayo, you must prevail against words. You must learn to prevail against words. Vanhu vane BP vari kubatiswa BP nezwi rekuti uri hure, uri mbavha, wakashata, unonyepa, ndo zvakuvadza vanhu neBP. Why? Mwari haana kudzidza kukunda mazwi. Saka izwi rikataurwa rinomurwadza kusvika pamoyo. Kurara asina kudya, kurara asina kugeza, kutadza kufema. Why? Pane zwi rataurwa pamusoro pake. Iwe vana David vachienda kuhondo asati asvika mukoma vanomuti une manyawi. Watanga David kuonererwa, asi Goriati handiye hondo yake, kwete mazwi. Dzidza kuprevail over words. Dzidza kuva necapacity to prevail over negativity. Kuudzwa kunzi mwana wenyu idofo naticha. Dzidza kurivesa mazwi ari negative pamusoro pako nevana vako. Rega kugamuchira negative prophets. Prevail against words. Prevail against negative declarations. Prevail against false prophecy upon your life. Kune vanhu vandiri kutaura nawo izvezvi akazara neBP, anomwa mapiritsi eBP, ane shuga, akakuvadzwa nemazwi, akaroiwa nemazwi. Learn to prevail against words. Iti Mwari ndibatsirei kugona kuprocessa mazwi anotaurwa muupenyu hwangu. Imwe witchcraft yatichazotaura pamberi apo haizi real. It's a false witchcraft yakangotaurwa pamusoro pako. Izvezvi kungoudzwa kunzi musikana wako akashata, unobva watosiriza kutodambura relationship. Iye wacho chizotarisa waacharoora apedza kuti wako akashata. Kanganika wakakuvara nemazwi evanhu. Kanganika wakakuvadzwa nemazwi evanhu. Kanganika wakashayiswa hope nemazwi evanhu. Ndiroda kukurangaridza semwana waMwari. Dzidza kuti hakuna mazwi anotaurwa nemwana wemunhu kana mwanakomana wemunhu anokuvadza upenyu hwako. Iti ndina Mwari vari kurutivi rwangu, ndine simba riri pamusoro pangu. Hakuna chakaipa chinotaurwa pamusoro pangu chinokuvadza upenyu hwangu. Prevail over words. Vamwe vakakuvadzwa nemadokta, vamwe vakakuvadzwa nevanhu vatinoti ma-expert opinion.
kunoudzwa nadhokta kuti iwewe unorwara nechakati, wotenda mazviri. Ini ndinorangarira rimwe gore randakaudzwa nadhokta, a professional doctor, kwete doctor only, a neurologist, kuti iwewe unogwara, your kidney is off, we need to remove it. Auchatsanyi kidney chayo. Ndotarisa ndanga ndichine mwana 1, ndichaenda pane inonzi September, ndikaenda kunoitwa diagnosis ndisina kuudza mai vari kumba, ndikapiwa ndinorangarira kuti ndakapiwa bucket rematablets. Waiti ukapinda mutoilet so waitombotenda Mwari kuti ngapashaya munhu anopindamo muchinhuhwa antibiotic, but pane zuva randakazoti enough is enough, mazwi evanhu ngaatsike pasi, ndinonamatira vanhu, ndikaflasha mapiritsi ese mutoilet ese e6 months ndaifanira kuamwa kwegore, vachiuraya 1 kidney kuti imwe iite inonzi self naturalization, to take the burden on its own. They had to kill the other one then remove it. But ndichiri nayo mangwanani ndakatsanya sewe, kukembi ndinoenda nevamwe varume ndakatsanya. Chipane munhu anofanira kuti upenyu hwako ngaurege kugara mumazwi evanhu, rega kugadzira life yako yakabhesa nemazwi evanhu, rega kutendera mhuri yako kuchengetwa nemazwi evanhu, kunzi nevanhu hazvisi kufamba wobva waona kuomerwa. Mwari vari kuti I will be with you, I'm not going to stop the fight, but they will not prevail. Inzeve dzako dzichadzwa mazwi, but haafanire kukukunda. Vangani venyu vakakuvara nemazwi. Pandiri kutaura, you must learn to prevail against words. Dzidza kukunda mazwi. Vamwe venyu makarega kudrive ngonzi hayo I bad drive. Vamwe venyu ngonzi haufitwe nehembe. Kune vanhu vari muno vakakuvara nemazwi, mamwe asina meaning. Ndoda kudzidzisa chinhu 1, ngaparege kuva nemunhu anoprofita zvakaipa pamusoro peupenyu hwako akava nerugare. Kana munhu apedza kuprofita upenyu hwako, iti sezvamareva kumba kwenyu, imi ndimi mareva, ngazvinomuka kumba kwenyu, imi ndimi mazviona, zvibatei, ndimi mazviona, imi ndimi mazvigadzira, ngazvive kumba kwenyu. Rega kupa vanhu rugare kana vapedza kuprofita zvakaipa pamusoro pevana vako. Kuenda kuchikoro chemwana so unosangana na teacher obva aprofita pamusoro pemwana wako kuti uyu haagoni chikoro, modzoka kumba motanga kushanda nemazwi ateacher ekuti iri idofu. Inini am a miracle or a testimony of such words. Ndakamboudzwa neumwe teacher ainzi Makazi, I think mupenyu uye muvhangeri kweFM, achiudza baba wangu kuti iri idofu iri. Achitaura inini zveshuwa ndanga ndaita number 42 out of 45 waitenderana nemazwi ake kuti zvechokwadi iri idofo. Ripoti yaipupura kuti zvechokwadi iri idofo. But pane pamwe pandakazoverenga kuna Deuteronomy, pakati ndichakuitai misoro kwete miswe, ndau pandakazotenda kunzwisisa kuti my situation can change. Iyo zvitinawo madegree takaturika. Tinoda kutombowadaidza mudzidzisi wauye kumba, rega kukurumidza kupinda mumazwi evanhu, rega kukurumidza kupinda pachiprofita chevanhu, as long as chisingaenderani newe, dzidza kurivhesa, prevail over words. Ukakunda hondo yemazwi, mapiritsi eBP anoita mashoma, zvirwere pauri zvinoita zvishoma, mazuva ekurara wakagara anoita mashoma. Dzidza kumaneja chinhu chinonzi noise. Mwari ngavakuropafadze nenyasha dzekunyararidza noise. Mwari ngavakuropafadze nenyasha dzekunzwisisa kuti panyika pane vanhu vanoita rusha. Zvekuti hanzi vachembera. Zvindine vanhu vari muno kuti vakaudzwa nevanhu kuti zera rekuroorwa radarika. Wakagara muno so unoti ukadziona kedhe remuchato so unotsamwa kuti rangu zuva richava ripi. Ndoda kukurangaridza kuti mazwi haadefine upenyu hwako. Prevail over words. Learn to prevail over words. Learn to prevail over words. Every word that is spoken against you, prevail. Mwari vanotovimbisa kuti munoziva kuti panotaurwa mazwi anouya sechiprofita. Words has power to curse or to bless. Vazhinji vanobata mazwi ekutukwa,
But in order to learn to prevail against words. I also want you to learn to prevail against my negative declarations. Vanhu vakawanda vanodeclare zvakaipa pamusoro poupenyu hwako. Rega ndikubatsire samufundisi. Ukaita chinhu chakanaka kwemakore nemakore, hakuna vanhu vanokomenda. Asi zuva raunokanganisa, people blow a trumpet. Ende vazhinji tiri kudefinwa nema-mistakes, hatisi kudefinwa nezvatakagona. Mwari vekudenga ngaakubatsire udefinwe nezvawakagona, urege kudefinwa nepawakaita mistake. Waifamba zvakanaka kwemakore, ukaita mistake zuva rimwe chete, nyika ikasimudza kukanganisa kwako, ikakanganwa zvakanaka zvawakagona. Rega kubatirira pakukanganisa kwako. Even ukakanganisa, don't be defined by your mistake, be defined by your strength. Kune vamwe vanhu vari munhu wekuti you made a mistake, izvezvizvi mindset yako yakasuffer defeat. Why? Pese paunosimudza musoro uri kurangarira kukanganisa. Ndoda kukurangaridza semuranda waMwari. Denga harikanganwi chakanaka chawakaita. Chese chakanaka chawakaita Mwari vakachirekodha pakanaka. Nekuti havakipe marekodzi ezvakaipa, vanokipa marekodzi ezvakanaka. Vana vevanhu naSatani ndo vanokipa kukanganisa kwako. Rega kuti pese pauri uzvipe mhosva nekuda kwezuva ravakakanganisa. Manage, prevail over negative situations and rise above them. Can I repeat this? Rise above them. Kana paine pandakakanganisa, iti Mwari makaita henyu ndakazviona kuti ndakanganisa, asi ndakupadarika nezita raJesu. Handigaripo, ndinopadarika. Amen and amen. You need to prevail against my comments, my natural comments. Makangogara so, bvudzi renyu rakashata. Bvudzi renyu harirukiki. Madi kubvisa icho maisa apo. Do you know that so many people are discouraged? So many people have lost their confidence. So many people have lost their self-actualization. So many people have lost their faith in themselves. Why? By mere comments. Just my comments. Mchitotaura nyaya so munhu anongokomenda. I remember very well mwana wangu achitamba ari mudiki. Munhu akati anotamba kunge hure. Ndakabva ndatomubatsira ipapo ndikati mahure anoberekwa nemahure. Uyu haana mweya iwoyo, ari kutofara semwana. Why? Pamwe pacho ukawarairwa vanhu vanokutukira mwana mukutamba. Muri kunzwa uye vanhu vanokukesa mukutamba. Dzidza kurivhesa mawedzi ipapo nekusagara pama negative comments. Kune munhu wandokutaura naye, usagare pama negative comments. Why? Ndopatauraiwa naSatani. Anongotuma chimunhu chinokomenda. Ngokomenda so. Uchifamba so. Munhu akangokomenda rimwe zuva. Ati munoziva baba ningere ngati nganzi auye hana kana brain. Ndikati dzenyu ingani. Ipapo tisatomboti tadarika next chapter. Amata hana dzenyu ingani. Kune vanhu vanokutukira even vanhu vari padhuze newe kungokudiscourage. Can I repeat this? Unogona kutukirwa munhu ari padhuze newe. Wova watoona kuti panapa tiri kutukwa tese. Dzidza kuramba kugara. Prevail over words. Handizive kuti ndingakutsanangurira sei kuti uzvinzwe, but dzidza kuva nemazwi ako aunorarama nawo. Rega kupakwa nevanhu mashoko okudefine. Prevail against spiritual warfare. Pama spiritual warfare pane ma cases, ma territorial spirits, ma generational cases, nema impartation spirits. If pa spiritual warfare pane ma cases, pane anonzi ma territorial spirits, pane anonzi ma generational cases, kunozoita mamwe anonzi ma impartation spirits. Ukanyanya kugara nemunhu ane makuhwa, unodzimara wakutsvagawo nyaya dzisina kuitika kuti uwe relevant kugroup iroro. It's an impartation spirit. Iti Mwari mandiri ndidzidzisei so that I preserve what you installed in me, so that I don't succumb to my impartation spirit, my negative impartation spirits. Can I repeat this? Kune anonzi ma territorial spirits anowanikwa kuma universities,
anowanikwa kuma-colleges, anowanikwa kumabasa, ekuti kambani yese munoshare lunch box. Nevakadzi vevanhu mese munongoshare lunch box. Mese munongo zvekungorerutsa zvinhu so nekuda kwe-environment. Vanhu vazhinji vanonamata, they end up doing certain things that they are not supposed to do. Why? They are succumbing to material spirits. Anowanzowanika kuma-end of year Christmas party. Unoona majaiva anorohwa ikoko kwaasisina kuti ndimaivhangeri here kana ndimaimudhikoni here, married and unmarried. It's for the day. It's the event of the day. We are all equal. Territorial spirits, mweya yenzvimbo. Kune imwe nzvimbo yekuti ukaenda hakuna chakanaka chinobuda mairi. It's just barrenness. Kana uri mwana waMwari, wherever you go prevail, wherever you go prosper, wherever you go have substance. Isaac antodyara in a barren land akakohwa 1,000. Why? Fold 100-fold. Why? In him there was fruitfulness, in him there was multiplication, and in him there was life. Iwewe even ukasvika pakambani yakaomerwa zvakadii, kuomerwa is not your portion. You must never succumb kuma territorial spirits. Mwari ngavakubatsire ujambe rusvingo zvisinei nekuti pakaoma zvakadii. Kwavakaroorwa vanhu ivavo ngavati makorokoto, nekwavakaroora vanhu ivavo ngavati makorokoto. Kana dzinza riine macases edzinza, iwewe enda ikoko semwana waMwari, unoisa mweya waMwari, zvakaramba zvitange kuitika, zvaisazikanwa zvitange kuvepo, zvaisararama zvitange kurarama. Ukaroorwa mudzinza rine vanhu vasingadrive nekuti iwe wavemo mudzinza imomo, go and conquer those spirits. Don't go and submit to those spirits. Ndine munhu andiri kutaura naye. Saka prevail. Mumwe munhu ari kuti zvine chekuita here neblessing. Hakuna munhu anoblesswa asina kuprevail. A blessing translates to victory. Munhu wese akaropafadzwa, akapfekedzwa simba rechikuriri. Munhu wese ane nyasha dzaMwari. Unotonzwa Bhaibheri richiti kuna Abrahamu, akuropafadza ndichamuropafadza, arwa newe ndicharwa naye, akutuka ndichamutuka. Kureva kuti paunoropafadzwa simba rekukunda rapamusoro pako. Gore rino ratiri kurarama, ratiri kuti kusvika mandiropafadza, ngakurege kuva nemunhu anobata chako akava nerugare. Ngakurege kuva nemunhu anobata mwana wako akava nerugare. Ngakurege kuva nemunhu anogara pasuo rako akava nerugare. Ndinotaura moto pazvinhu zvako uti igore rekukunda, the year of prevailing, the year of victory, the year of being blessed. Gore munoziva kuti a blessing translate kupindurwa kweminamato. Gore rino minamato yako yese ngaipindurwe. Zvauri kukumbira ngazvikumbi. Whenever you are praying, you are in a battle. Victory must be your portion. Prevail. You must have victory. You must prevail. Mapepa ako chaiyo wherever they are, they must prevail. Zita rako ngarikunde. Ndiri kutaura kukunda gore rino. You must prevail. Macases zvirwere zvine mazita prevail. Igore rekukunda. And remember kuti munhu wese paanoropafadzwa anotanga kukunda hondo dzake. Blessing translate to victory. Ende musadzitya hondo nekuti hapana anoropafadzwa asina kurwa. Unotoropafadzwa uri battlefield. Pakatonzi Moses ndo pazvakatanga. Ukatarisa tinotaurirwa zveupenyu hwaMoses day to day kusvika paanofa ari murenje. But paanga ari uko kumamedia akaita 40 years tisina zvatanzwa nezvake. Why? Anga asina hondo dzaari kurwa, papasina victory, papasina activity. Pamwe pacho unofanira kukunda hondo dzako. You must know that I need to prevail. Every situation that comes upon your life, prevail. I am repeating this. Every situation, you must learn to prevail. They will fight against you, but never prevail over you. They will not stop fighting, but they will not prevail. They will never stop raising situations, but they will not prevail. They will never stop to comment, but they will not prevail. They will never stop to plan against you, but they will not prevail. Enonotarisa murume anonzi Jacob, anonzi wakarwa nevanhu naMwari ukakunda. Kureva kuti panouya blessing, pane sense of victory. Rega kutya hondo, prevail.
Materitorial spirits. Ini ndichisvika muno muRudaport. Ndairwa nemateritorial spirits. Akawanda, we used to have my visitations asingaperi pachechi pano. Why tairwa nemateritorial spirits? Nyararidza wondo dzenzvimbo. Nyararidza mweya yenzvimbo. Haufaniri kupinda munzvimbo madzikirira okubata. Kana vasvika varoyi ngavashaye rugare. Kana vasvika vanobata ngavashaye rugare. Usaite mukadzi anoshandiswa nevarume vanoshandisa vanhu zvemushonga. Akakubata ngaarega, ngaatsve nemoto, remadza vanhu pautera, pamisikanzwa yavo. Kana waane kuzodza kwaMwari, unoremadza zvisina kukwana kuti zvigare pasi zvinyarara. Ndinomwe munhu aimboshandisa mushonga wekushandisa madzimai muchechi. Tichapindira kugaraji, kwete kugaraji kufirst one. Akazouya nechuma chacho kumba akati mufundisi pisai. Tamuremadza, akanoguma akazodzwa muchechi, vatoremara. Kuno mumwe munhu anofanira kuremara nekubata chako. Rega kutendera vanhu kufara. Prevail. I am repeating this, prevail. Simudza maoko ako, never be defeated in battle. Unonzwa Bible richitaura zvakanaka. Unonzwa pane pandanga ndichiverenga makusenana richitaura chiti 1 Samuel 17:15 inoti David prevailed over the Philistines. Pese paaisimudza ukazoerenga futi Exodus chapter 17:13 pa 13 and 11:13 inoti when David Moses held up his hands, the Israelites were prevailing. When he lowered his hands, the Amalekites prevailed. Rega kuva mukristu anodzikisa chiyero kusvika pakutendera muwengi kufara. Rega kuva mukristu anosvika kuva flat pakunamata zvekutendera madzikirira kupinda mba mako, zvekutendera muroyi kuroya mwana wako. Isati kuvarambidza kuroya. Pavanouya vachiroya ngavatsve nemoto, ngavaremadzwe, ngavanzwe hit. Prevail over every spirit that wants to fight you. Ene mumwe munhu ari kuti maspirits prevail even against men. Kana paine munhu adaurwa newe, prevail over them. Jacob anotonzi he prevailed over men and God. Kureva kuti unogona kukunda vanhu vadaurwa newe. Hakuna munhu anofanira kukubuditsisa basa. Rega ndidzokorere semuprofita waMwari. Kana vanhu vakatanga kuita mastaira moto, declare moto chako chese ngachipise. Mazuva ano ndakazviudza chinhu 1. Munhu akatora chinhu changu, handinyanyi kumutsvaga zviri physical. Ndomutsvaga pamweya, ndomuremadza. Ende izvozvo usafunga kuti imhosva. Iwe wabatirei changu. Unoziva kuti mbavha ngatirege kudzijaidza kuti dzinoita break in pamba pako mangwana dzofuma dzichifamba. Ngavaremare, ngavatsve, ngavazive kuti chemukristu hachibatwi. Kana ukabata chemukristu chinofanira kunge chichipisa. Munhu ngaati akaba so omboitsaita nguva kuti asi pane zvandakaita, oziva kuti pane munhu wandakatorera, ndofunga ndiye ari kukonzeresa zvinhu izvi. Rega kupa vanhu rugare. Prevail. Ndiri kuti Mwari vekudenga ngavakupe simba. Prevail. You must have the spirit of victory. Mweya wekukunda. Chimwe chinhu chatinofanira kukunda, prevail against poverty, stagnation spirit, anti-progress spirit. Uyu mweya uyu unoda kutokundwa zviri physical. Because unogona kumira. Gore ratiri kuti gore rekuropafadzwa. You need to prevail against the spirit of poverty. Kukunda mweya wenhamo. Kukunda mweya weurombo. Kukunda mweya wekugara panzvimbo 1. Kukunda mweya wezvishoma. Kukunda mweya wekupema. Kukunda mweya wekutambura. Umwe munhu akambouya kwandiri akati mufundisi, what is the strongest demon that you have ever encountered? Ndikamuudza kuti the strongest ever demon that I've worked against, there are two spirits. Spirit of poverty and Satanism spirit. Those two spirits, they are strong. But the stronger one is the spirit of poverty. Why? Satan anozoti akakuvharira pamari, wavharirwa pazvinhu zvese. Nekuti hakuna munhu anoremekedzeka aine mari. Hakuna munhu anoremekedzeka. Hakuna munhu anoremekedzeka asina mari. Hakuna munhu akanaka asina mari. Hakuna munhu anoonekera asina mari. Once wangoitwa chirema pamafinances, Satan anoita zvaunoda newe. Can I repeat this? Ndakamboona muvhangeri vachimhanyiswa unotenga doro. Vhangeri chayo.
varoora vakwasha 4 vasvika kwavatezvara. Muvhangeri vane bhachi ravo chete. Vakomana vembanje nedoro vane motikari dzavo. Baba mukuru raakupera womhanya unotora kireti. Baba mukuru raakupera womhanya. Because ukasadaro unonzi kana Mwari wako ari wezvokwadi mazoshaya sei chekudya. Mwari ngaakubatsirei vanotenda. Kudzai Mwari akutibatsire tidarike pamweya wezvishoma. Tese hatingave nemahelikopta, tese hatingave nedzimotikari dzakanaka, tese hatingave but ingobva pafood level kuti kana vanhu vaakuita zvinhu zvavo unongovasiya vachiita iwo nechikafu chako. But ukazosvika palevel yekutumirwa sadza, ini ndonamata ndakaroora uye ndiri mwana kune vamwe vanhu. Hakuna kana 1 anotaura zvedoro pamberi pangu kana zvembanje kana zvekupira mudzimu. Wherever kwandaenda, why ndine tukwanisiro twangu. Mukangopira nyama ina hanchatodyi. Asi hazvicharevi kuti ndinorara ndadya mavheji, nongonotenga imwe. Pane umwe kwandakaenda kufunction, nyama yapirwa kuchikuwa, indangoti pane bhucha iri padhuze. Kati ngati handei. Kwauntenga nyama yangu kwafutsa moto kwautanga kugocha panze. Ndakaona vanhu vaiva kutiza mubhodho yavo yapirwa. Why? Une tunhu twako twakadi twakaringana. Kana wamuKristu iti Mwari ndibvise, I need to prevail against a begging spirit. I need to prevail against mweya wezvishoma. And that is the prayer isingadi kunamatwa nevanhu vakawanda. Why? Vanofunga kuti haina Mwari mukati. But ina Mwari mukati. God, I want to prevail against the spirit yezvishoma. Ndoda kukunda mweya wezvishoma. Mweya wekugara panzvimbo 1. Mweya wekugara panzvimbo 1. Every year ungori nehembe 1. Ndoti Mwari akubatsire uti patiri kutaura nyaya yekukunda, I need to prevail. I have to prevail against the spirit of stagnation. I have to. Unoziva kuti pamwe pachoka ndinorwadziwa. Why? Ndinorangarira makuriro andakaita. Ina handinzwisise poverty ndichiudzwa nevanhu. Ndinoinzwisisa ndichiirarama. So pandinotaura nenyaya yekukunda mweya wenhamo, ndinotaura with passion. Vamwe vanhu vofunga kuti mufundisi vanoda maristereki. Ndakanzwa kurwadziswa kunoita poverty nekurwadziwa kwaunoita kana usina. Ukaenda pane vanhu, mukadzi wako ndiye anosukira vanhu maplates. Kana mauya musina chinhu. And it's natural, hamuudzwi kuti chinosuka indiro. You find yourself running kwadziri. Iwe wega. Mwana wako akaputsa chinhu, kane musikanzwa karowei zvigunwe. But kana muinazvo, hana kukuvara here, musimudzei pane magirazi. Pane ka element. I'm telling you what is reality. Vanhu havadi kuzviparidza, vanhu havadi kuzvitaura. Ukaona mwana anonyanya unzi ane musikanzwa, vabereki vacho havana. Why? Nyika haizezi kutaura zvakaipa pamusoro pake. Why? Nekuti haana covering. Enda nemwana wako kumusha uone kuti anosimudzwa nevangani nhasi. So tipei mwana, tipei mwana, tipei mwana. Pane kamwe kakugamuchirika kaunoita so kana Mwari vakakuropafadza pane rimwe side. Mazvazo ndikuedzera. Iti Mwari ndibatsirei makusikati anaya. Muservice ino I want to prevail. Handisi kuti mese vaine maprado, handisi kuti mese, but ingobva palevel yekuzvidzwa nevanhu. Mwari ngaakuropafadze muservice ino ubude palevel yekuraramiswa nevanhu. Mwari ngaakuropafadze zviri direct zvekuti unozviraramira iwe nemhuri yako. Pakaoma. Unoziva kuti kana ukangosvika wakangogezawo wakapfeka so zvine chiremera. Can I tell you one secret that no one tells you? Nyika inokupa zvaunazvo. Munhu akasvika pamba achidriver akati akubuda zvinonzi muri kuenda nemota ipiko, kana yakapakwa mukati oimakiya, mukangoya netsoka vanhu vanongokurilisa semauriro amadi amaita. Ichokwadi hacho chisingadi kutaurwa nevanhu ka. And hapana pamunotarisira kuti kumba kwenyu mairara pasi mugosvika kumba kwevanhu vakupei mubhedha.
bvunzai ini ndakamboshanya ndikanzi mukoma Alfred vana vari kutochema dai mangorara henyu pasi vana vadzokera pambedha pane pamwe so pokuti unoti Mwari ndibatsirei. I am telling you the realities of life. Kana wakupinda muprayer ita nharo nemweya wezvishoma, iti Mwari ndibatsirei ndibve pamweya wezvishoma. Zvinoremedza nevana, zvinoremedza nemhuri, zvinoremedza nemadzimai. Vana baba patiri kuenda kukembi, rega kusara kunonamatira ropafadzo pagore reropafadzo. Unodzikisira vana vako, unodzikisira mudzimai wako, unodzikisira even muzukuru chai. Nenyaya yeropafadzo, prevail over poverty. Mwe munhu ari kuti zvirimo here mubhaibheri zvamuri kutaura. Jabhezi anototi change my situation. Jabhezi akangoita munamato wekukunda nhamo, kungokunda nhamo. Jabhezi aingoti enlarge my territory, no one recognizes me. Akaenda pamberi paMwari kunochemera kubvisirwa urombo. Vana vaZelofehadhi havana kuenda pamberi paMwari vachikumbira ndimi, aiwa vakanokumbira munda, kukumbira kuzvimiririra. Vana vaZelofehadhi vakaramba kuchekerwa minda nevane varume vapenyu nana baba vapenyu. Vakati tipei munda wedu tizvirimire tega. Iti Mwari ndiropafadzeiwo zviri direct, zvirege kubva nekumaraini, zvimbouyawo direct kuupenyu hwangu. Mwari ndiropafadzei. Zvindichitaura dai munhu ari kutofunga kuti mufundisi ari kupedza nguva papoverty. Mweya wenhamo wakaoma. Izvi tine vana vakabata pamuviri kuitirisirwa nhumbu, machips chaiwo. Why? Poverty. Mwana akaona mbatatisi dzakakangwa muovheni so anoshaya, anorasa sketi ukuru uko nekuda kwenhamo. Izvezvi ndichitaura kuno kudai, kune vana vakatouya panyika nekuda kwevana mai vaiabuswa nekuda kwenhamo. Vana baba chete mbondiitirai maoko mudenga yaka. Rega kutendera mwana wako kushandiswa nekuda kwenhamo. Unomwe munhu ari kunditarisa sekuti munhu nhamo yakaoma. Ukaenda izvezvi kumwana wangu musikana uchitaura zvemachips unofanira kutaura nyaya iri nani, because pamachips akadarika. Even pakota chicken akadarika. Mweya wenhamo unoitisa. Satani anoshandisa poverty as a way of luring people. Ukatarisa vana vedu vakazara mumabhawa ipoverty. Izvezvi tine vana vakabva kuZimbabwe vakasvika munomu vakashaya chekudya, muri kunzwa, vakashaya pekurara, vakazosvika vakatanga kuita zvimwe. Kwete nekuti vanoda, vakatoshaya pekutangira. Why? Vabereki vakasiya pasina chinhu. Vabereki vakasiya padi pasina chinhu. Izvezvi tine vana vari kutorera vanhu mabhegi muJoburg umu, vasina kukwanisa kuenda kuzvikoro, vakashayiwa Jesu. Imbavha, pinda muJoburg umu, pinda uone zviri kuitika. Why? Satani ari kushandisa poverty kuti vanhu vamushandire. Mangwanani ano ndine munhu wandiri kutaura naye, wandoda kuti simudzai zwi rako kunashe, kuti vana vangu ngavarwirwe kubva pamweya wekuzoshandiswa nekuda kwenhamo. I want to prevail against the spirit of poverty. I want to prevail against the spirit of stagnation. I want to prevail against the spirit of begging. Mwari ngaakubatsiri. Munhu anorara 4 days asina kudya kusvika apinda mune zvimwe. Why? Poverty. And the devil knows. And I can tell you kuti only 1 out of 100 people go into crime willingly. Majority of people go into crime out of poverty. Mukatarisa nyika dzakaremerwa nepoverty ndo dzinonyanya kukomita crime. Why? Mweya wenhamo. Mweya wenhamo. Pane munhu wandoda kutaura naye masikati, unofanira kumbokunda mweya wenhamo. So kunda mweya wenhamo. Unozoti mwana chaiye wako iwewe anogona kupese paari kuchikoro ari kungokumbira machips, pese paari ari kukumbira kungorowa sipi yedrink. Why? Kumba hakuna kumira zvakanaka. Ende vanhu muri kutoseka vakaenda maboarding school munozviziva kuti kune vanhu waitowachira vanhu hembe kuti umborowa sipi. Kukumbira kuruka musoro wemunhu kuti umbowana kamari. Mwari ngaakubatsire service inoi. Gore reropafadzo, Mwari ndiropafadzei, that I am able to sustain myself as your child. Mwari ndipei zvinokwana ini nevana vangu. Usapiwe nhasi zvopera mangwana.
Maimufundisi vanga vachimbondiudza manheru vakati, do you know kuti hapana chinhu chakashata chekuti unomboti ropafadzwe iso. Wombotanga kudya zvinonaka, zvozongoti gwa. Murunzaendera, kana Mwari vandiropafadza, ngavandinatsire mazuva angu ese ekurarama, azare nemufaro, azare nerugare, azare neropafadzo. Ndirege kuti nhasi ndakaropafadzwa, mangwana ndiri kupema. Kwete kwatiri, Mwari ngavatiropafadze, kwete kutiropafadza zvenau, but kutiropafadza kusvika tafa, kutiropafadzira even vana vedu, generation to generation. Kwete kuti ndambotenga mota mwana wangu odzokera kubhasikoro, ndikatenga mota vana vangu ngavatenge dzakanaka kudarika ipapo, ngavaimprove kwavanogara, munamatira permanent blessing gore rino. Kana ndaropafadzwa, ndinyatsoropafadzwa zveupenyu hwese. Kana Mwari vandiropafadza, vandiropafadza for generations, not a temporary blessing yekuti unoropafadzwa, waropafadzwa wofamba muropafadzo mazuva mashoma wodzokera pazero. Kunyangwe pakuritaya pako, pakukura kwako, kana ndatombobata maki emota yatova lifestyle handichasii, kana ndatombobata maki emba yatova lifestyle handichasii, kana ndatombopinda muedhikasi ndokwakwe kutoshopa handichadzokeri kumaChina. Mwari ngaakubatsire uropafadzike zveupenyu hwese. Prevail over poverty, not temporary prevail but permanent prevailing. Kunda urombo kweupenyu hwese, ive nevana vako nevazukuru vako nevazukuru vevazukuru vako ngavave vakaropafadzwa. Unoziva kuti mweya wenhamo ndozvaunoita. Unomboonekwa umwe musi uchifamba zvakanaka, ende hapana chinhu chinorwadza kunzi muri kutaura nani, zvonzi baba vaya kave kumboita mota. Unozotsanangurira vanhu kuti unoziva kuti paJoburg apa ndakamboita mari, paJoburg apa ndakambofamba nemota, pasina mucherechedzo wekuti zvigunwe zvako zvakambodhiraivha, pasina mucherechedzo wekuti gumbo rako ringatsika accelerator. Why? Satani anogona kukurega uchisimuka, so wowarairwa. Iti mari pamandisimudza kusvika handidzokeri kumashure. Kana matondisimudza ndatosimudzwa, mazuva angu ekurarama ndidye zvakakora, ndione upenyu hwakanaka, ndirarame zvakanaka from glory to glory. Mwari ngavakuropafadze zviri permanent, kwete temporary blessing. Rega kuzoti kana vakunyora nhoroondo yekurarama kwako wonyora kuti mariro aJeremia, kunyora nhoroondo yekutambudzika. Mwari ngavakuropafadze uye nenhoroondo yekukomborerwa. Gore rakati Mwari vakandiropafadza, gore rakati Mwari ukandisimudzira, gore rakati Mwari ukandiitira zvakati, gore rakati Mwari ukandiitira zvakati. Mwari ngavakuropafadze kusvika bhuku razara nekunyora maropafadzo. Uite saDhavhidha anotonyora mapisarema kuwana nguva yekurumbidza Mwari nekuda kwezvakanaka zvawakakuitira pamazuva ako ekukwegura. Apa pa prevailing over poverty handina maamen akawanda. Vanhu vanoda urombo hwavo, vanhu vanoda kugara pazvinhu zvavo. Unoziva kuti pane pamwe pandaimbonamata ndiri as a person kuti Mwari ndibatsirewo kuti kana ndaakushopa ndirege kunyanya kutarisa chikwama. Oti pane pamwe pokuti kana uchitenga grocery, so unoti ukatenga wombonyora pasi, womboedha mafigures, kana wapedza wodzosera zvimwe patiri. Unoti unenge wakaisa zvauri shuwa kuti unoenda nazvo kumba, wozoita zvimwe zvausiri shuwa kuti unoenda nazvo here kumba, uchikanda yapa mari, wombokanda yapa mari, wombokanda yapa mari. Bviswa pamweya iwoyo naJehovha. Kana ndaenda kushopping, zvandaisa mbhasiketi ndinongochaisa ndoenda kumba. Mwari ngaakuropafadze. Kuropafadzwa kwekunyatsonzwa kuti pano ndaropafadzwa. Prevail over limitations, prevail over budget constraints, prevail over my limitations of expenditure. Ukabata hembe so haisi pa promotion, warohwa nechiprice tag, because pane hembe yekuti
wepromotion vanozoisa chimwe cheredhi kumashure. Unenge uchitokaona hembe yauri kuda wosiya, ukaona isina chiteki cheredhi hautengi. Mwari ngaakubatsire kuti Mwari wekudenga imbondipaiwo gore randichadya zvandinoda, gore randicharara pandinoda, gore randichatenga zvandinoda ndisingatarise mutengo. Imi munoti nyika nekuzara kwayo ndezvenyu. Mwari imbondiropafadzai nenyasha dzezvakawanda. I need to prevail over poverty. Mazuva ano ndikangosvika parestaurant munhu akanditi pane promotion handichatodyi ipapo. Because mazuva epromotion ndakambararama, ndinoziva kurwadza kwawo. Unobuda mumba uchida unodya beef wodzoka wadya chicken. Why? Ndo iri papromotion. Muri kuseka, but these are realities of life. Mwari ngaakuropafadze. Ndiri kuti pagore rineri chimboita mutsimba nenhamo, chimboita mutsimba neurombo, chimboita mutsimba nekushayiwa. Ndine gore randakanamata wakomana. Gore riro handiri kanganwi. Ndakanamata 10 good working days, 10 good working days. Ndichikumbira 500 yakabatana. Ndaingodawo 500 yakabatana maakaunti mangu. Kwete inobhadharwa zvekunzi 50, 40, 70. Aiwa, ndaingoida iri ka1. Yakangokwana ndoti nhasi yapinda maakaunti. Kune mumwe munhu atofunga kuti mufundisi wari kuita mafanizi. Ndakatoinyengetera kusvika ndaibata. Ende yakatouya iri keshi, ndaiti ndikarara ndombovhura pasi pemubhedha noona kuti iripo here ndikarara. Why? Nekuti kwandanga ndabva nako vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kana usati warwadziwa nenhamo hausati wakufunga semwana waMwari. Chimboti Mwari ndibvisireiwo urombo, ndibvisireiwo kushoreka. Vamwe venyu mungadai makaita mabody members kudhara, but ukwanisiro uri kuramba. Bhachi unorida but hauri afford. Azozoti shasha inogona kuita board member. But zvikanyanya kuoma vanhu vanokutyira. Kuti patinozoti mauniform bai. Kudheko munoda kuenda but muri kutya uniform. Kupresident worship izwi munaro but uniform ndo inokutadzisai. Why? Ndonzwa munhu aita ndofarira dheko mufundisi. Chiendai kakudheko kana yeheti chai hauna. Kana ye t-shirt chai hauna. Unonyatsoona kuti urombo hunotitadzisa kusvika patiri kuda kusvika. Pano mumwe munhu akambotiti mufundisi, ini ndaida kuroora mukadzi akanaka. Ndikati zvakazofamba sei? Handizii. Ndikati uyu wamakaroora akanaka chisati chavepo imari. Because mukadzi chaiye kunaka kwake chaiko kunodhipenda nemafuta azorwa, nepararwa, nepadyiwa. Ndosaka uchinyatsoona kuti baba vangu vasati vafa, baba vangu chaiwe nini, he died 16 May 2008. Ndichangopedza kuuniversity, ndichiri mukomana. Vakanditi Alfred, hakuna mukadzi akashata abuda mubenzi. Unfortunately or fortunately mukadzi wangu anoda benzi singaiti. Handizi kuti ari kufamba pachiprofita here kana kuti chii chakaitika munzvimbo dzemweya, but madiri avanoita benzi mai ava. Ndakavati ndikatsvaga imwe mota ndokupaika hombe nevana zvikanzi ndogara mubenzi mangu. You see what I'm saying? Pane zvimwe zvinhu zvekuti muupenyuka unofunga kuti mwana wako idofo, but harisi dofo, chisipo imari. Akabirwa confidence. Service, I want you to prevail against the spirit of poverty. I want you to prevail against the spirit of Shoma. I want you to prevail against meya with budget. Unapane pamwe pachipo kuti unoita muranda webudget. Pachechi pyapo pakanzi pari kutengeswa zvinhu unototsamwa. Pachechi chaipo ngonzi, pachechi pari kuti ndokunamata here, kunamata kwezvokwadi kungopa vanhu zvinhu zvireruke munhu wese tichingoshare zvakadaro. Why? Because wakaomerwa. T-shirt ingaite 200, vari kutibira, hauna mari. Nezuro takaendeswa kuSendeni nababa namai Mulambo vakatitsvagira inonzi Sky Hotel, tikaenda kuSendeni as couples. Wakomana kuSendeni City waiona bhutsu dzichita ma30,000, muchitori nequeue yevanhu vada kutenga bhutsu dze30,000. Ndakati nhaye Mwari maivepi ndisingatambiriwo kunoku.
here manheru mangwana masikatano ndiri kuti Mwari ngaakupe nzara nenyota. Let your desires be known unto you. Unto me, prevail over the spirit of poverty, prevail over the spirit of little things. Mwari ngaakupe nyasha. Ndaishandisa statement yekuti ndiani anoziva zvinoitwa naMwari. Who knows what God can do in your life? Who knows? Gore rinoratidza kuti gore rekuropafadzwa. Mwari ngaakuropafadze, Mwari ngaakusimudze, Mwari ngaakusurprise, Mwari ngaakupe zvakawanda, Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari ngaakugonere umbowane mufaro weropafadzo. Hallelujah. Ndoda kubvunzai, munoziva kuti chimwe chinofadza munhu mukatenga TV ichi chinoitika pamba? Mukatenga TV, kashoma vanhu vanotukana vatenga TV, kashoma vanhu vanotukana vapedza kutenga imba, kashoma vanhu vanotukana vapedza kubva kutake away. Vanhu vanonyanyotukana stereki muupenyu hapana zviri kuitika. Chinonyanyotukanisa vanhu vazhinji inzara. Even ukatarisa mafamilies ari kukweshana stereki inzara. Kana mumwe nemumwe aine upenyu hwake, unoti uyai kumba kwangu muda kudisplaya madhishi nemapoto manyowani, display asina chinhu, unobika zvinonaka, ende ukabika zvinonaka vanhu vanofara. Handitika tiri kuuya ikoko, uyai tiite brai, imi makaisa chimotikari chinyowani panze. Pamuri kuita brai muchipembera, mafamilies ari kunyanya kupumana uroi inhamo, mafamilies ari kunyanya kukweshana inhamo, mafamilies ari kunyanya kutsikana inhamo. Mune muchishandisa toilet 1 muri 20, hauna kuflash, hauna kukwesha toilet, hauna kumopa mubathroom. Inhamo, kune mainsusuka munhu bathroom rake nderake kuflasha kana kusaflasha, Mwari kudzwai ndiye ari kugara. Manzwa zvandiri kutaura? Chiri kutikweshanisa maningi ichi inhamo. Takasvika mumba kwavo vakasati pachikafu, takapiwa zvishoma. Kuno kuSouth Africa kuno tikaita muchato pano paRudaport Assembly, chikafu chako chikatonhora vanhu havadyi. Vanonodya kudzimba dzavo. Vai, they are blessed. Pano ndiri marriage officer pano, ndine michato yatakawanda yatakazadza mabuckets 20 liters kunorasa. Vanhu vachitarisira kuti chatonhora. And remember kuti Saturday ndo patinowana mukana nemhuri dzedu toda kugocha, toda pamwe pacho muchato wako unenge uchitotibvisa appetite, tine zvatakagadzira kumba. But kana paine mweya wenhamo vanhu vanotsikana muraini kuda kudya chikafu pamuchato. Why? Poverty. Poverty causes problems. Hallelujah. Ini kumba kwangu kunogara vanhu chaivo, kwete vashoma. Muna January November ndofunga ndaive ne7 adults plus vana vangu. Hapana kana one day rinorwadziwa mudzimai wangu nevanhu. Chikafu chacho chine chiripo. But kana chiri chishoma vana vake vakasaguta, vanhu vanobayiwa. Asi kana zviripo hapana problem. Iyo zvimainino vari kuone chimwana chavo hwangu variko, even tikaita 20 ndo mukana wekudya mari yacho. Hainaki kudya uri wega. Inonaka makaidi, makaiunganira. Manje kana mumba mine rofu 1 rechingwa, mune makatarisana unge masoja sokuti apa Mwari ngavambokubatsira gore rino. Kana wakudya udye usika budget, kana wakupakura kurarama upenyu hwekuti nyama inopakurwa namai. Amusati mambodzirarama dzimba idzodzo. Mabika muriwo here, mai vacho vachipakura. That is a testimony of poverty. Amuna kumbopfuura nemasituations akadaro. Tabika muriwo mai vacho vachipakura. Mwari ngaakubatsire. Unoti ukaona mwana achidya unenge uchiti ndichanobata mai vacho kubedroom. Vanyatsotsanangura kuti hunhu uhu hwakatanga rini, kuti mwana anodya musana ini ndiripo. Kupinda mubedroom, ungoshekerera mwana wako achidya musana, ungochitosekerera mwana wako achidya musana wababa. Inyaya yenhamo. Kana paane rugare mwana anokusvika mundiro, ini ndine vana vangu vese vanofanira kutora chikafu mundiro mangu. Anongasvika achitora nyama ndotofarira kuti dziri kurova wena. Rona muchitorova namaoko namai vacho hadziri kusota nyama. Why? Urombo hwadarika. Mwari ngaakubatsire masikatano. Mwari vakuropafadze. Uti Mwari, I want to prevail over limitations. I want to prevail.
Mwari ari mubatsiri wangu. Pandiri kushumira pano parudhapoti ndisati ndaenda, ndiri kutsvaga mhuri dzinoita mapositive problem ekushaya parking. Iwewe pamba penyu parking ndainetse, kwete kuita pamba pasingasviki mota. Kungonzwa kuti pamba pakawandiwa mota. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Ndine vanhu vanoda kuropafadza manerano, umbofunda kungochinja motikari, kungochinja motikari, kungochinja after 4-5 years chinja mota, after 3-4 years chinja mota. Pane zvinhu wani chandakadzidza. Shopping is a healing. Kana unatsoona kuti ukanga uchingogara nemudzimai chete, kana uine munhu waunodanana naye, muendese kushopping uone kuti anofara sei. Asi shopping kana isipo zvakaoma kufadza munhukadzi pasina shopping. Apa ndinodzokorora ndichirevesa, mhuka inonzi munhukadzi pakashaya shopping haifari. Mukadzi wese anonaka neshopping. Angoenda shopping akadzoka atonaka. Chiso chake chine chichifara. Why? Mwari ndokusika munhu vachiti afare kufarira shopping. Kuroti nemari yacho vanofanira kukupa. Ndiri kudzokorora mazwi aya. Mwari ngavakuropafadze. Mwari ngavakugonese. Mwari ngavakukomborere. Mwari ngavakuvhurire masuo. Mwari ngavakuendese kure. Nekutenda tinoenda kure, nenyasha tinoenda kure. Nezita raJesu tinokunda hondo dzedu dzese. Dzimwe dzacho dzinosanganisira kushaya zvinhu. I'm a marriage counselor. Ukaona ma-strained relationships, mazhinji acho anonetsa mari. Handizivi hangu kuti ndeva ndinotaura navo chetere, but vazhinji zvinhu even varume chaivo vanoita hasha dziri unnecessary. Murume wese kana mba musina grocery haumutangi. Ndinokuvimbisa naJesu mupenyu wandinosevha masikati usiku nemakuseni. Kungomuti mangwanani asina mari yerenda anoti anenge akakugadzirira size, kungoda kubvunza chinhu ga, kungoda kubvunza chinhu ga, kungoda kubvunza chinhu ga. Saka urombo hunokonzera animosity in many situations. Mwari ngaatibatsire. Mwari akubatsire. Umboti mangwanani, I want to prevail against the spirit of poverty. Unozonzwa chinzi haadi hama dzemukadzi haana mari. Akanga aine mari anotoda kuti hama dzemukadzi dziwande because ndo dzinokumaketa ka. Hama dzemukadzi ndo dzinofamba dzichitaura kuti takaroorwa nembinga. Hama dzemukadzi ndo dzinotofamba dzichimaketa. Ukanzwa vachiti munhu chaiye vari kureva kitchen kuti takabvako. Even hama dzemurume ukaona dzichiti mukadzi wake anodada, chikafu chishoma. Kana vakasvika vakabikirwa vanonzi munhu chaiye uya anotibata zvakanaka. Ende iona vakadzi vacho havanonokewo kubvazhura. Ndakangoona kuti mukadzi wese akaita grocery nemaplates, pese panouya vanhu ada kudisplaya upfumi hwake. Ndotsika yemadzimai iyoyo. Pese panongouya vanhu, bvunzai inini mufundisi. Kumba kwangu ukauya vanhu unoona mamhando nemhando dzemaplates. Kumba kwedu kune maplates anodarika 200, isu tiri 4, tiri 5. Saka maplates ese anozodisplayiwa kana pauya vanhu. Unonzwa vachinzi aya ndoda kuti aite 12 sets of 12. Aya anofanira kubatirana netable. Kana kuchisevhwa vanhu kulower dining kune kuine mamwe, kuupper dining kune kuine imwe set. Hazvifaniri kusangana kana zviri zvine maruwa zvese zvine maruwa, kana zviri plain zvese. Kureva kuti kana mari yapo unodisplaya upfumi hwako. Kana mari yapo unodisplaya upfumi hwako. Ende kumba kwenyu vana baba nditirewo. Kumba kwenyu makamboona kuti kune mapoto anobika 120, imuri vangani? Kunotengwa rimwe zipoto rakadai. Itsika yekudisplaya upfumi. Kuti vanhu vazive. Muri kunzandira. Ende hakuna mukadzi asina zipoto iroro. Zipoto rakadai so. Kuti ndere kubhoilisira mvura here kana ndere kudi ririko zipoto rakadai. Kungomirira kuti kana vanhu vauya vazodya ndivaratidze zvandinazvo. Kureva kuti poverty. Saka kumba kwenyu kana kusina, you are robbing vana vevanhu. Iyo zvindichitaura poverty, ndautopapfuura pepoverty, but ndichada kupanamatira kwenguva yakareba. Kuti Mwari atibvise. Isu nevana vedu, Mwari ngaatikunde, tikunde mweya uyu. Handizivi hangu. Ndakamboona mumwe munhu achinyora tsume kuti murombo munhu, usazombofa wakataura mweya iwoyo. Hallelujah. Prevail against the spirit of poverty.
yandoda unopedzisira nezvayo. Prevail against the spirit of non-praying. Mweya wekusanamata. That spirit yo. Kune vanhu vanojairira chechi anamati. That spirit yo yokuti you lack prayer. Kunamata kunoneteswa. Kazhinji kacho ukatarisa kuti kunamata kunounzwa chinefu, so pane nguva yokuti unotomuka uchitoda unamata. Unotoisa pakalenda kuti ndichanamata, but zuva rinopera usina kunamata. That is a spirit. You need to prevail against the spirit of failing to pray. You must always learn to pray. Teach yourself to pray. Prevail against the temptation of going for days without prayer. Kune imwe futi ino self-pity spirit yekuti tati mangwana tiri kutsanya, Friday tiri kutsanya, Thursday tiri kutsanya ngoti ndichatsanya hangu Thursday kana Monday. Self-pity. Kana tati tiri kunamata Mwari ngatinamatei. Kana tati tiri kuimba ngatiimbei. Mwari ngaatibatsire. Munhu anonzi akaropafadzwa anofana kunge aine the spirit of conquering. Ropafadzo ino attract ma wars. Every blessing attracts some attacks. So that blessing must prevail against attacks. Every attack that comes to your life, it should be equivalent to the level of blessing upon you. Wondo dzaunorwa dzinoenderana neropafadzo iri pamusoro pako. Tese tiri panapa haugoni kurwa nehondo dzamufundisi usiri mufundisi. Haugoni kurwa nehondo dzaamai usiri amai. Haugoni kurwa nehondo dzababa usiri baba. Saka every office yawinayo, you must have the ammunition to prevail against its attacks. Nekuti every office gets attacked. Every office gets attacked. Sapa uri kunopinda muoffice amai maane mwana, ziva kuti mune hondo dzinorwiwa naamai, mune hondo dzinorwiwa nababa, mune hondo dzinorwiwa namanager, mune hondo dzinorwiwa ne every office yawapinda ine hondo dzainorwiwa. Mwari ngavakupe power to prevail. There will be attacks but prevail. There will be issues but prevail. There will be situations but prevail. Every situation, even ukaenda pabasa chaipo, kune hondo dzepabasa dzaunofana kutokunda, otherwise ukasadzikunda pabasa pachao pagari. Kutopinda basa chaiko, kune hondo dzaunofana kutorwa pabasa ipapo kuti pagari, ukasadzikunda au pagari pabasa. Amen and amen. Mweya wekukunda ngauwe pamusoro pako. The spirit of prevailing. Iti Mwari isai mweya wekukunda. Mukristu, don't be a quitter. I want to repeat this. Don't quit. Usaita sa Elijah, anoti ndini ndega ndasara. Learn to fight your battles and win your battles. Don't quit. Kune vanhu vanokwita health, akangorwara akaudzwa kuti ane cancer, akaunzwa kuti ane growth, unotonzwa kuti Mwari nditorei. Don't be a coward to your children. Don't quit. Fight your battles. Don't quit. Mukristu haakwiti. Unozvanzi hondo dzevakarurama dzakawanda, but ndinovakundisa padzose. Kureva kuti don't quit your fight. Kune vanhu vanoprefer rugare asi vachikwita hondo dzavo. You will never be celebrated because you quitted. You are celebrated because you won your battles. Don't be a person who easily quit. Kune vari kurwara mamwe asikati ano, ndoda kukusimbisa, rega kufunga kuti chirwere chiri kukurwadza chinokuuraya. Tanga kufunga kuti kuna Mwari vanondiporesa. Win your battles against diseases. Win your battles against negative comments. Win your battles against poverty. Win your battles against negative declarations. Win your battles. Every battle that is set before you, win it. Have a spirit of victory. Have a spirit of conquering. Have a spirit of managing your situation. Ndinomwe munhu aimbondiudza zvikanzi mufundisi ndaakuzvisiya. Ndikati yes, unogona kusiya, but do you have plan B? If you don't have a plan B, don't quit. Stay there. Vamwe vanhu vakakurumidza kusiya pavaifana kugara. Vamwe vanhu vakakurumidza kusiya mabasa pavaifana kugara. Vamwe vanhu vakakurumidza. Inzwa mweya, don't overstay. Don't quit. Kana mweya tichienda kumberi, famba uende kumberi. But don't quit when it's not time to quit. Unotonzwa chinzi Moses pese paaisimudza maoko ake vaiwina. Paaidzikisa maAmalekites aiwina. Rega kupa muvengi mukana wekufara.
iti Mwari akupe. Ndine vanhu vari kuita fight mas chronic diseases. I want you to fight them passionately. Remember mazwi atakabvumirana kubva 2016 December. Takati hakuna munhu anoenda kumusha asati asvika 70. Chirwere ichocho hachikuurai. Izwi iroro hari kuparadzi. Mhiko idzodzo hadzitori upenyu hwako. Unorarama nekuti uri mwana waMwari. Unorarama nekuti Mwari vapenyu. Unokunda. Kune vanhu vasati vapinda mudzimba, don't quit. It's too early to quit. Stay there. Zvinoita. Mwari anozviita. Kune munhu andiri kutaura naye so, you prevail. When you want, you prevail. You will surely prevail. Upon your situation, the grace of God is going to make you prevail. You will prevail. They will fight against you, but you will prevail. They will speak words, but you will prevail. Vana baba, you will prevail. Zvako zvinoita chete. Kuti hauna mota, it's not a problem. But inovapo, simudza kutenda. Pane chinhu wani chandoda kuudza vanhu, inini ndinonyatsonzwisisa mazuva ekushaya nemazuva ekuwana. Uye ndinonzwisisa kuti kana Mwari vaakusimudza munhu havatori nguva. Nguva yaMwari kana yakwana, zvinhu zvinoitika so fast. Asi rega ndikuudze ndichinopedzisa, hapana stage yaunoenda uchibva pane imwe usina tuhondo twawaro. Pane pamwe paunofanira kuprevail. Satani haisi hama yako yekuti anokusiya uchipinda murugare asina kuedza. Usati wapinda murugare anotombokuedza chete. Usati wapinda murugare anotombokuigira ka-challenge kuti aone kuti are you ready to prevail? Are you ready to win? Are you ready to have it? Vanobura nyuchi. Handizi kuti nechirungu zvinozonzi chirungu ndinomboruma rurimi. Ndakanonoka kuchitaura. Hakuna nyuchi dzisingarumi kana dzine uchi. Kana dzisina uchi hadzirumi. Kana dzane uchi dzinoruma. Pese paunoda kupinda zvinzwisise kuti panotogona kukunetsa. Pamwe pacho pane tuhondo tunorwiwa. Dzidza kurwa hondo dzako uchiziva kuti akavimbisa akatendeka, I will prevail. Akataura akatendeka, I will prevail. Pakurera vana chaiko chaiko, pamwe vana vanoshekwa so. Wofunga kuti mwana haasi kuita zvakanaka. Don't easily quit. Fight your battles. Don't give up on your children. Even akaita sekuti haasi kuita zvakanaka, it's a battle you will prevail. Can I repeat this? You will prevail. Don't quit. You will prevail. Kuno mumwe kuti mwana akangoita mistake one, atokundikana satete ningi, atokundikana sababa mnini ningi. Never say stupid words before God. Mwana wako anokunda. Even akatenderera zvakadii, nyasha dzichamusimudza. Mwari vachamurangarira. Mwari vachamuitira zvakanaka. Mwari vachamugonesa. Hakuna chakabuda matiri chinokundikana. Inguva chete Mwari vanozadzisa. Amen and amen. Inguva chete Mwari vanozadzisa. We fight the battles, we prevail. Ndoti mwene umwe atange kumbofunga. Pananga ndichitaura kubva kuma spirits, kuma negative words. Umwe nomwe anga achipika hondo dzake. Ndoda kuti umbotanga kurwa nehondo dzako muprayer. Umboti God, I want to prevail. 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 Ndoda kuti munhu atange kuna ati ini ndinokunda. Ndoda kuti munhu atange kunyengetera. Masikati anomboti ini ndinokunda hondo dzangu. I will prevail against my wars. Visai my lights mungosiya mic yangu chete. Umbotanga kunda mata uchiti I will prevail. Inini ndinokunda hondo. Ndauti utange kuna mata, tanga kusimudza kana pawakamira pasingana matiki. Pane hondo. Mataura kubudikidza nemuranda wenyu. I am prevailing. Ndauti utange kuti nekuda kweshoko ranhasi, I'm now prevailing against my situation. I'm now ready to prevail against my situation. I'm now ready to overcome my situation. I'm now ready to go above my situation. I'm now ready to Mwari ngaakusimudze nenzira yavo ivo Mwari, kwete nenzira yako. Prevail against your situation. Nenzira yako Mwari vane nzira dzavanadzo dzekuti ukunde nadzo. Kune pane imwe nzvimbo Mwari vanodzikisa chimvura mawe chichirwira vaIsraeri. Thunderstorm and hail to fight on their behalf.
pane imwe nzvimbo Mwari vanovapa simba rekurwa nemiseve, pane imwe nzvimbo Mwari vanoshandisa mvura Red Sea kuparadza vavengi. Mwari ngavakupe nyasha to prevail over your situation. Nemamiriro akaita zvinhu zvako, Mwari vanadzo nzira dzekuti ukunde utano hwako, your health. Prevail against that health challenge. Prevail against that sickness. Prevail against those people that are fighting you. Sezvakataurwa naDavid, sezvakataurwa namanengirozi inoti kuna Jacob, wakarwa nevanhu ukakunda, kana paine vari kurwa newe masikati ano, ngavarege kukunda.